Mtara, tukitira seko nasu mtara. Wangu wakati zviri kufaya. Zvadhakwa mtara. Tuita seko. Zvadhakwa tisi. Ndisiroka $5. Yeah? $5. Aiwa, mtara msadaro. $5 futi mudzini rakadai. Wangu January disease zvinoya zobata. Aiwa, madatoenderera madhara imimi. Madatoenderera. $5 mota yakadai wasiyana nemunhu weHonda Fit. Wasiyana nemunhu mota yakadai unofana kunyara kani iwo Honda. Unofana kunyara vamwe munoonererwa sere madhara idzi mota idzi vari kuonererwa vari vachitorera mabhebhe edu vangatora mumwe akatoni mwaya madhaka asi but kana maya pana muda kuzezera handisiro $5 but kana tinoona public memuchionererwa kuda kundini shefu uri kunzi ukona yaronzi fuel pump yemabhozida hauqualify kuita bhozida kana udadira $5 muningiri zvasiyana nefamba netsoka famba netsoka kana musoro udzigona mota idzi famba netsoka asekuri famba netsoka kana handidire